kuti vaona kuti zviri kuitika zvakamira sei. Ndisati ndapinda mustudio, garai matungamira, marai maenda kumberi chikonzero munenge makawana link. Mukangobata link yechideroro mobva mawana National FM WhatsApp channel yedu. Inenge yatokudzai zviri kuitika. Inorwadza mukoma KB. Izvozvi mukaenda ipapo muchaona pic remukadzi akatemwa nemurume nedemo kubva kune imwe nzeve kudani pamurume kudai kwene kuseri zvakare. Chikonzero ndechei baba Isabel? Kuuraya mhuri yeZimbabwe zvinorwadza zvinhu zvandiri kutaura izvi. Mukadzi uyu akafa. Kufa kwakaita zviri kuitika ipapo manje ndo zvakutonetsa chikonzero murume uyu akabatwa. Asi pakupindira mhepo dzemufi. Mhepo iri kubuda pahama yemukadzi neimwe iri kubuda pahama yemurume. Ichiti ndakazourawa zvangu nedemo. Ndakatanga ndaroveswa nezvinhu. Kwaive kupedzeswa. Asi kuti mugoziva zviri kuitika izvi, mukavhura muwardrobe mune zvamuchaona. Batai makadaro, hold on. Tsudzurai baba Isabel. Icho kwade muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsudzura kuitika matimana wose enyika ino. Rega ndingoshevedzera nezwi rinoti paka Mount Darwin, Kwashe, Nyamaropa, Sabhuku, Katsande. Right. Kune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe yekuti kune murume akaponda mukadzi wake nedemo. Ndati mukaenda pa WhatsApp channel yedu muchaona pikiro riripo. Amutema nedemo vari mumba vari vaviri nemukadzi wake. Vanhu avana kukwanisa kuziva kuti mumba umo ndo zvaitika. Iye murume apedza kuponda mukadzi uyu akabva atsvaga zano rekuti vanhu vangaziva sei kuti ndauraya mukadzi wangu. Ane bound murimi wefodya, ane bound rake refodya. Ndobva aisa moto mubound. Apisa bound iri. Vavakidzani vanogara pedyo vakabva vaona kuti iye pakapedza kuuraya mukadzi akabva apisa bound rake refodya. Ndobva raita moto. Raita moto pane next door akati ko bound riri kuswera. Ndobva mhanya pamba apa. Vanhu pavakamhanya pamba ava havana kuenda kunopinda kumba kwevabereki. Vakaenda kuimba yemwana. Ndobva vanhu mhanya zvikanzi bound riri kutsvaira. Mwana paakamuka achibva ati rega ndiende kumba kwatitina mama. Aenda ikoko ndo paakanogamuchirwa neropa amai vake vaurawa. Baba vake vachirimo vanga vatomwa mufonga. Ndo paakamhanya chiudza vanhu kuti badhedhi vauraya mama mumba. But ivo vamwa mushonga. Baba pamapa vane security wire. Ndobva vachamba ndobva vaenda kunze. But vakabva takakurutsa. Vatakakurutsa kudaro ndokubva vatiza. Vatiza vakazowanikwa nemapurisa vakabatwa zvavo. Zvadaro mukoma KB mupolisi yakauya ndobva yatura mutumbi. Ndobva yaendesa kunoendeswa afi. Yaenda kudaro mukoma KB. Inzwai mhuri yeZimbabwe zvimwe zviri kuitika. Zvatinotaura kuti munhu aina kufanana nehuku yatingoti kwakasvika muyeni titongoti mhaisai kapi kakafita nekapi itokabatai muise mupoto zvadarika akaina ngozi. Zvakuitika izvezvi mukoma KB ndezvekuti kune hama yemurume anove ndiye ari kupomerwa kuuya mukuraya mukadzi. Koita mufi anova ndiye mukadzi. Pane mhepo dziri kubuda kuhama yemukadzi nekuhama yemurume. Zvadziri kutaura mhepo idzi dziri kutaura zvakafanana. Inzwai zviri kutaurwa nemhepo muri yeZimbabwe. Mhepo iri kushevedzera kuti pamakaona ndakaurawa handina kuchema kana kuita sei pandakaurawa nemurume uyu. Ndakatanga ndaroveswa nezvinhu. Ndaroveswa nezvinhu ndokuzondipedzisa nedemo. Demo kacho uri kupedzisa but ndanga ndatourawa kare. Imhepo iri kutaura yemushakabvu. Mhepo yemushakabvu iri kubuda kumuningina wemufi pamwe chete nehama yemurume. Zvikanzi mumba imomo mukatarisa muwardrobe mune gate rakazara neropa. Uyezve pane kabhegi katema kakaturikwa mumba imomo hakana kunaka. So zvazoitika ndezvekuti mhepo yakazoda kuti ivhure madoors ewardrobe. Ndo kubva vavhura madhoo matatu akavhurika. One door harina kuvhurika and one door key yakatochokera. Apo mhepo iri kutaura chiti mumadhozi imomo mune gate reropa. Pakabatwa murume uyu achiuya nemapurisa achizoenda nemapurisa akabva asiyati ndiri kukumbirawo kuti musavhure rimwe door 1 rewardrobe.
murume ari kudaro. murume ari kudaro. Sautaura kuno kwatita mhuri yeZimbabwe vamirira kuti manguva nedzimwe dzenguva kana zvichinge zvabudirira kuenderera mberi mushakabvu mangwana achaitwa postmortem, then kusora mangwana obva avigwa. But mumba umu wardrobe yakadzi mune nemhepo, mune kagate kane ropa akasati kavhurwa, kabhegi kaya kari mudenga akasati kabatwa, mufi haasati auya, vanhu vanga uri parufu vakamirira. So atizi vari kutoshevedzera vachiti atizi kuziva toita sei, nekuti mhepo iri kuramba ichitaura ichiti handina kufurawa murume wangu ane zvaiita. Baba Isabel, munofunga kuti murume uyu akauraya mudzimai nechikonzero chei? Ipapo hapana ari kuziva nyaya kuti nyaya yakanetserana ndiyei, ende hapana ari kuziva noise, ende kuti vazotoziziva kuti zvaitika kudaro inyaya yekuti mwana ndiye akamhanya mushure mekutsva kwebhaundi, ende murume uyu anotoratidza kuti mapisiro akaita fodya yake ndeyekuti manext door pavachaona moto vachatomhanya chete pambapa vachiti chii chaitika, ende ndozvakaitika zvechokwadi. Pavakaona moto vanhu vakabva vamhanya chida kunobatsira, ndokubva vamutsa mwana kuti naiwe mwana uri kuzviziva here kuti bhaundi renyu refodya riri kudya, ende fodya yatoibva iyi. Paakamhanya kuti rega ndinomutsa baba naamai, ndopakana ropa rikuratidza kuti amai vafa. Pasina nguva mhepo yakubuda kuhama yemukadzi nehama yemurume iri kushevedzera kuti hongu ndafa, but handina kuurawa nedemo, demo razopedzesa. Asi mukanotarisa muwardrobe muchaona kuti mune kahari keropa. Kahari keropa apa kachaurwa nemhepo mbiri idzi, dzekumurume nedzekumukadzi, but hapana tavhura. Pavari kuzama kuda kuvhura madhoo maviri avhurika, 1 rachokwera kiye. Iye pachake pakaenda mapurisa zvakare achizoenda achibva siya ati dhoo iri musavhura here. Saka zviri kutaurwa nemhepo ndezvechokwadi? Hatizivi. Sei akaudza vanhu kuti musavhure? Apo kii iri kuramba, apa mhepo iri kuti mukati omunhu ndozvamuri. Hei, pakaipa Kanyemba ndarwadziwa nemukadzi wokuraiwa nemurume wake. Uyo murume uyu anga akutoshandiswa nezvinhu zvake izvozvo, hazvemushonga izvi zvakaoma. Murume uyu akabata mushonga ndwaita kuti asvike pakuraya kamukadzi wake, asi achachiona hake. Baba Isabel, Yes. hanzi murume uyu aiita zvemushonga chete. Iro gate reropa riri kunzi riri muwardrobe Ipapo raishandei? Iropa iri mugate nderei, ende rakaiswa rini? raakubuditswa nemhepo. Asi vanhu vaigara vese ipapo, zvokuti dai pamwe mukadzi aimupenyuka vaimubvunza kuti iwe mukadzi ndiwo unorongedza nekuwacha uchiisa zviri muwardrobe, ko nguva yese wanga usingambouvhuri here? Ko pawaivhura vaionei? Hazvichaoneki, zvakutotaurwa nemhepo, asi mhepo iyi iri kubuda ari mufi ari kutaura kuti ndo zvandaitwa. Kanyemba, dhoo risina kuvhurika ndo rine hari ine ropa here? Ndinonzi McDonald muzhange paSunningdale 2, anzi mukoma wangu Longman. Alright, dhoo risina kuvhurika ndiro rine gate reropa. Tinotarisiriwe mukoma KB, nokuti mamwe panze mukati umu mune gate rine ropa. Madhozi matatu akavhurika ese, avhurika haana gate iroro, 1 rasara, kureva kuti kana gate reropa ririmo riri mudhoo 1 rasara, ende ndio rikuramba kuvhurika. Apo kii yakatochikukirapo, yakatochikukirapo. Muridzi akasiya ataura kuti please kana zvikaita sei musaite sei, musavhura. Ende ari kuziva zviri mukati muwardrobe, ende mune kabhegi kakaturikwaimo mukatema kari kunzikako musakavhura, right? kabhegi ya pakaipa. Regai tinzwa vadiwa vateerere kuti vanoti kudini kubudikidza nechekupicho. Ishe inonzi Nyamaropa iri Mount Darwin, pamambo Nyamaropa Sabhukatsandi. Okay, Isabel, muri kunzwa nyaya iri kutaurwa iyi yekuti dzimwe nguva kungoti pava nematambudziko, pava nerufu, asi mudzimai uyo aigona aitoziva zvaiitika pamba apa. Ichokwadi, ndiri kubatwa neanonzi iye Queen Panashe ari kuQueen Elizabeth, ari kushevedzera kuti aiwa pazvave apa vakafa vatofa. Tinoda chokwadi nekuti 1 afa umwe aenda kujere, ngavapwanye wardrobe pasina chisosi vazive zvirimo, but ari kuti iye kuseri kwevanhu ivavo pari kudiwa mubetseri. Chikonzero maziso achapinda apa ndenyama. Ichokwadi, nokuti muridzi baba avo vabatwa nemapurisa okuuraya mudzimai vari kuti musavhure dhoo iri rewardrobe. Ende mukadzi uyo ari mupenyu haana kuzvitaura, azotaura iri mhepo yake akafa, ava vasara vapenyu vari kunzi mvura yavo. Chii chakakonzera kakuti murume auraye mudzimai? Nyaya yemasikireti mukoma KB. And murume akazotema mudzimai mushure mekunge amurovesa nezvinhu.
wagwatika ntedwe. Alright, tendere nenyaya yandina yakatika mukati menzvimbo yepachinhoi kuchinhoi kutaura kudai mhuri yezimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Ndati hazvina kumira zvakanaka kuchinhoi. Kune vamwe vanhu vasiri kugara mumba vari musango. beyond Deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemeliwo varoira vana piro mumba iwe chiri kuitika kuchinhoi. ichokwadi mhuri yezimbabwe ndikuzivisei kuti izvo zvinoitika mhuri yezimbabwe mukati mekurarama mukati mekugara mukati menyika ino. Kune dzimwe nzvimbo dzinonzi nevabereki kana kuti dzinonzi nevanhu idzi dzakangofikira kutambirwa. Kana ari mwana wangu, kana ari mudzimai wangu, kana ari murume wangu, kana ari muzukuru wangu, kunyange munhu zvake ukamona ari ipapo unofila safe kuti zbo zvienda nenzvimbo yakaita sei. Okay, nyaya yandinoda kutaura panapa inyaya yeimwe kereke iri kuchinhoi. Ndiri kutaura kereke but ndichitaura pamusoro pemunhu anopinda kereke ishi anove mutungamiriri ari mufundisi. Mufundisi vanonamata kereke iyi. Asi muchinhoi mune makereke anokwana kuita 3 aya mabranches ekuti kwakati iriko kwakati iriko kwakati iriko asi iri kereke imwe chete but imwe nzvimbo neimwe nzvimbo ine mufundisi wayo. Mufundisi werimwe branch akadanana nemukadzi wemukereke. Adanana nemukadzi wemukereke. Mukadzi iye ndiye anonamata muchechi, murume wake haaendi kuchechi. Murume ndokubva abata mameseji ekuratidza kuti nezuro vanga vari vese. Mameseji anoti hi baby amba zvakanaka nenyaya yekunonoka hauna kubvunzwa mubvunzo yakanyanyisa here. Zvikanzi ndine handkerchief yandisiri kuona asi yaenda newe here. Zviri kuonekwa mufoni yemukadzi. Murume ndokutsvaga handkerchief ndo chinhu chakatanga kuwana kumukadzi nekuti yemukadzi anga asingazvizivi kuti ane handkerchief iyi angaibatanidza mupesi make. Right, pakati peka handkerchief panga paine bepa rakanyorwa mavhesi. Then she will be for wakachwemba communication. Ndati pakati pehandkerchief yakaunyana panga paine kapepa kakanyorwa mavhesi. Mavhesi aya ndo anga akabva mukuparidzwa nemufundisi uyu pavakabva kuchechi. So murume akabvatora mameseji aya ndobva makaenda mufoni make. Ndobva afonera mufundisi. Mufundisi aiti isa audio kuti ndinzwe kuti ndiwe. Mufundisi vanga vane kungwara. Nokuda kwenguva yaifonerwa dzadzati kumapasi 11 dzeusiku. Saka mufundisi vaiti hello sweet, hello baby, kana uriwe isa voice nditaka kutaura newe. Isa audio. But vaikangana kuti vaitanga vati hello baby, hello sweet, isa audio. Kunyange ukazoramba kuti munhu handimuzivi hauti hello baby, hello sweet kumunhu wasingazivi. Amai vachibva vanzi amai mukai namba indeyani pese pari kutika izvi amai vakarara. Mudzimai akarara. Ndakatova nefoni. Murume anoti ndakatarisa mukadzi akarara achirova ngondono. Ndikabuda panze ndikadzoka, ndikabuda panze ndikadzoka, ndikamutarisa kudai so ukali. Kwai ndikada kutsika musoro ndikatsika pasaidi so ndikazoti Mwari vari kuti kwete. Tinotenda. Andidika. Tinotenda murume nokuzvidzora. Ndokubva atora foni ndokubva aivika. Ndobva apinda mublankets
ndovharana nemudzimai wake kusvika mangwana makuseni achibva atinda kuenda kubasa achibva aenda kubasa aenda kubasa ndobva asvika achibva akumbira akati bosi ndine nyaya yakati bosi ndiri kukumbirawo handisi kukwanisa kusevenza bosi achibva vamuti nenyaya wataura usaende kumba kwako enda unogara muofisi mangu kana kugara motokari mangu yes ndokubva agara ndokubva anzi unomwa here zvikanzi hongu ndokubva atengerwa 3 makotsi kuti chimbonwa imbonwa zvako ndokubva arara zvikanzi nabosi nhasi inoenda newe kumba kwangu ndobva vaenda naye kumba kwake vaenda naye kumba kwavo zvikanzi izvo nabosi vachibva vaenda kumabosi ndokubva vanoudza mukadzi wavo bosi zvikanzi ndinoda kuti uende kumba kwemurume uyu unotora mukadzi wake uye naye konoko ndobva vaenda kumba kunotora mukadzi wake uye ndobva chiriko akariko haana kari kuziva kumba kepi chaari kutotsvaga ifoni asi pfungwa dzake dzakati foni yangu ine murume chikonzero pandaishaya murume haana kudzoka kumba right mukadzi achienda kumba kwabosi bosi vachiendesawo kumba kwavo ndobva vasara vakutaurwa mukadzi achibva audzwa nabosi wokubasa kunzi amai pana kutora munhu anochokwadi da kuyananisai murume nyashuya panapa murume wenye ane zvakati zvese zvinhu zvakuzivikanwa mukadzi achibva ati ichokwadi mufundisi ndinodanana nawo ende ichokwadi muswe tisati taenda kuchechi ndioneka tisanga kusangana nawo inzwai mhuri yezimbabwe vasati vaenda kuchechi vakaenda kune imwe lodge iri muchinoi vakazoenda kuchechi vachibva kulodge ndokubva vanobata basa mufundisi mukoma KB murume uyu bosi wokubasa kwakakazama nepanogona napo inzwai zvakazoitika ndiri yasimudza mubhadha tirove iwe handiri yaiwe wandirove nakumbira handiri yamaikani nakumbira handiri yaiwe ready for it to go. Listen, bro. All my clothes. All of my design. Whoa, my just buying for the better pro. Fana to the bigger channel to Raiba. Jumanja Makachueba Kabelika. Jumanja Makachueba Kabelika. Simply to Horomite. Daniel was really beautiful. Walk out web. Walk out web. Simply. Horomite. Daniel was Akirachi. Hurry. Po. Rikiti. Boom. Murunachi bazo shake kubasa. Ndo vaenda. Ndo kugara nemudzimai wake. Zvikanzi mukomana. Zvawaitirwa pano zvakaitika. Zvinodarika zvawakaitirwa izvi. But ndinouroma nekutenda Mwari kuti mukadzi wako abvuma zvese ende sumuka uende ukumbire fuga mberi kwemurume wako ukumbire regerero. Ndobva nokumbira regerero. Zvikanzi murume ndazvigamuchira. Ndamuregerera. Right. Muri ine vana vangani? Vana 3. Okay. 2 matwins. 1 wokutanga musikana. Maboys 2 matwins. Ndio anu madiki. Izvo zvikanise ari kuma 1 year 2 months. All right. Zvikanzi inzwa bosi vekuchechi bosi vekubasa mufundisi wemekereki. Vanga vakukanzira umwe mufundisi wemekereki. Uya wokutora mudzimai wemuridzi. Right. Zvadaro mukoma KB. Zvikanzi ndiri kuzama kuti ndingakuisa mufaro upi. Ndine motokari iri apo tora mhuri yako uenda nemotokari ishi mangwana mbonouya kubasa ndovanozisiya chi motokari yangu ndobva apiwa mota ndobva aenda nemhuri yake ndobva asvika kumba ndobva ageza achibva arapiwa chikafu ndobva arara. Aya masikata zuva richibva ravira mangwana uchibva kwamuka haana kuenda kubasa ndobva afonera nemurungu zvikanzi ndiriko zvikanzi handozinzwisisa Imbozorora.
kumabasi 11 mangwana asho zvikanzi maimona pinda emoti timutendera mutawana. So mufundisi wekereke iyi wokutora mukadzi wemunhu ane pamwe paanobatsira vanhu yekuti nguva iyo vanhu vanochinzika vaite sei vakaungana chia sei vachibatsirwa nevamwe vanesangana vanenge varipo ndobva dhaivha mota akananga ikoko papa ndobva svika achibva paka mota apaka mota achibva ti kumukadzi wake izvezvi uchidzika mota panapa manya unombundira murume wako mufundisi apo ari pabasa kufambira vhangeri izvezvi uchibva panapa paka anga chitori nechahwepi changa chakaiswa pasi hanoziva chakatsoka kubo ndobva anzi wali mukucheka amai ndati manya unombundikira murume wako mufundisi ainzi mai mufundisi baba amai vakamhanya ndokusvika kunombundikira paya kusvika veve mukomakeve mucheka kumufundisi mucheka kumukadzi mucheka kumufundisi vanhu vakanga varipo vaibatsirwa semakutisa kuchibva kwazouya timu rekumwe rechikerekereke baba murume mboma yainayo yaicheka vanhu yaicheka kusvikira vanhu vatiza kudaro murume achibvatora mukadzi ndobva visa motokari ndobva aenda kuba kwemufundisi ndokusvika kune mukadzi wemufundisi chaya ndokusvika kune vana vemufundisi chaya ndobva adzoka pachechi ndotsoka mufundisi achibva mushayiwa ndobva sei amukadzi wake ipapo ndobva aenda kumba ndobva afonera bosi wake zvikanzi bosi makanibatsira but inini ndakundikana ndine zvandazoita zvikanzi motokari yangu sefe zvikanzi motokari ndinayo ndobva tora mapikisi achibva ashendera kuchibva kwaita varume vanokona kuita ivo 6 vakaenda kumba kwemurume uyu pakaenda 6 varume kumba kwemurume uyu vakanga vatumwa nemufundisi kuti vakomana ndine zvandakaita ndakakanganisa ndiri kukumbira kuti endai kumba kwemurume uyu munondikumbirira chii rurekero murume uyu anga atogara kumba netimu rake rimwe raanotamba naro kana ari kubhawa vachimhoma vachiita sei vakagara ipapo ndobva vanzi no pindai vakomana tokuziva ndokunonamata mudzimai wangu ndobva vapinda mumba mukoma kepi vapinda mumba zvikanzi right ndimunonamata namufundisi kaimi makasiyana papi varaito chaya mukoma kepi varume urowa nemboma kune vanhu vanokona kuita iwo 12 mukoma kepi vakarohwa nemurume uyu so murume uyu izvezvi nezuro akaenda kubasa aenda kubasa vanhu vakaenda kunoripota dzimwe nyaya idzi ndevamwe but mufundisi ari kuti kuvanhu kana muchiziva mune imwe nyaya makaitirana kuseri ende munoripota but kana muchiziva kuti nyaya iyi ine chekuita nini zvangu inini ndiri kukumbira kana muda kurapiswa ndokurapisa inini kana muda kubhadharwa ndokubhadhara inini so vana vesangano manje ndokuungana ivo pachavo nezuro vakati toita sei zvikanzi nevana vesangano no hazvidi isusu tikakuvadzwa isusu hatikuvadzirwe munhu ka chiri chokwadi iwo mufundisi vaiziva kuti vanodanana nechi nemwana wemusangano saka nhasi ndopanzi kereke iri kuungana vachipedzerana ipapo vane zvavada kunoripota kana varamba zvavari kunzwisana vari kuenda kumapurisa but vanhu vakachekwa vanhu vakakuvara murume kuti handisi kutiza ndiripo mhosva ndiri kubvuma but mhosva yandiri kubvuma ndiri kutsiva mhosva yandakaitirwa namhosva neimwe mhosva yemufundisi kuchechi kwenyu kudanana nemukadzi wangu so mufundisi varume varohwa vakapiwa tsambe kunonzi nemba mufundisi yekuti ndiri kuda kuti kusvika musi weThursday panga paine mari yekuti tiende kuma-DNA test yevana ava ne 1 month 2 months wane 1 year 2 months matwins vakabarirwa muchechi ndizive kuti vana so kunosvika musi weThursday kana pasina mari iyoyo akugarike akuna matike pamba pagarike so mukadzi wemufundisi nevana vake akasikumba vari kuti anytime tigona kusvikirwa pano ko uyu mudzimai uyu wemurume uyu akanosiwa kuchechi ari kupi akaenda ari kumba kwawo iko pakutanga ifungidzo kuti ari kuhanzvadzeke bati kuhanzvadzeke akatsvagwa akashayikwa asi kuzikana kwaari izvozvo bati vari kufungidzira kuti akaenda kupi akaenda kuhama dzake asi vakada kutaura naye ari kudayira foni vari kutaura naye mupenyu kuve mupenyu ari kudavira foni vana vari kupi vana anawo mudzimai uyu vana anawo vese vari 3 vese varipo 3 pakaipa
ndiani aunza nyaya ku National FM mwana wesangana anuve mumwe vamwe vakarohwa anuve mumwe chimutumire kama message akatumirwa ka na mufundisi right pa phone yemudzimai womuridzi mati akanyora kuti kudini hello baby hello sweetie tumira audio kuti ndikuziva kuti ndiwe anzi hendika chefe ita sei ndakakanganwa hendike chifi yangu kuti ndiwakabatanidzereka kuti handisina apo kahendike chifi kahendika chifi rege ndikatsvage ndikatuvire kaine bepa rine mavhesi pakati hendika chifi inofana kutumirwa pa National FM even ma message achona akanyorwa na mfundisi hello baby hello sweetie tumira audio ndigoziwe kuti ndiwe apo mavhesi ayamukoma KB ndo akapedza kuparidzirwa vanhu musoso ndiadarika panyadzisa hongo but machechi ana kupera ende haisiriyo chechi 1 muri kuti kudi panyaya dzakadaro kune vanoenda kuchechi pane kuti une murume ako asingaendi kuchechi chachosora kutozoti unogona kurambidzwa hei saka toti varambidzwe ere vanhu kana kuti vanoita izvozvo vasiye vanoita izvozvo ngavadosina ndekuti ukasasiya unogona mudza kusina chaenda kuchechi ko pakereke iyi ichiri kuenderera here mberi wezviyaya varivo vemufundisi vanoramba achienda kuchechi manje vanenge vakutoshaisha ndoti unoramba achienda kuna mufundisi vanoita zvinhu zvakadaro saka ndoenda hangu kunotungamirira kandoita hangu mufundisi ikoko zvinenge zvitori nani mukoma ichocho nokuti ndinozviziva kuti sabhuku akadzingwa basa achinzi akatengesa munda anouya zvakare akatengesa munda anodzingwa saka ini ndakutoziva kuti izvo hazviitwi izvi chinodiwa shoko raMwari Baba Isabel kuti nyaya yekuchinhu inokonzeresa varume vachatodhonda pa weekend apo musi Sunday kuti madzimai aende kuchechi ende umwe nomwe ane zvaifungidzira kautozvibuditsa kuti vaipenda kambori chii saka foni yakatorwa nemurume uyu yemudzimai iri kupi achiri nayo murume achiri nayo exhibit ende ndakaona varume vakasungwa zvakanyanyisa nenyefu vafoni akadzosera mota yekubasa ere mota yekubasa yakazodzokera asi tinotenda bosi vekubasa vakamira nemushandi wavo dai murume uyo akazvitangidzira paaida kutangira chaipo chaipo kwa dai pane makuva dai kune mariro dai kune mariro bosi vakamira bosi makanyanya aiwa bosi vatori mufundisi wemukerekezi mufundisi wemukereke makakwanisa here kutaura nabosi avana mufundisi wemukereke kuti munzwe mafungiro avo zvakaitwa nemumwe wavo bosi chanotaura chiri ndezvekuti zviriko zvakatoitika bhosho zvinodarika izvi saka hakuna chinhu chinonzi chakarema kudarika chimwe right mufundisi pane zvimwe zvakatoitika zvinodarika izvi paita munango pantedwe alright hello pa National FM radio kanyemba bonzo na bhosho zviri sei mushe kuri seko kubasa nasi kubasa kuri right tiri kutaura nani ari kupi muri kutaura na mukoma Addington Mupwanya baba waSimba Addington Mupwanya saya ndimi mafundisi ka tisu umana katauntonyara wena mafundisi saka poitwa sei nekuchinhoyi zviitika zvava vakanyemba uchinhoyi ko hapana chechi hapana kunamata kwavanenge vachiita vanhu saka chitoripo ndechekuti munhu wakachera mbeva pabva kudiwa mbambaira utongonzi dhiwa waita se mbambaira okay saka nyaya iri papa ndeyekutoti chechi ngavambomira zvavo vatange vanyatsoona kuti aiwa chechi yakunamatwa chaizvo chaizvo kwete kuda kuita zvekudaro izvo apa akanorowesa futi vanhu vekuchechi apa akarovesa vanhu vekuchechi vakamhurwa zveutano chandirwadza kamukoma Mupwanya ndechekuti mufundisi vakatotanga vaenda kunosasana nemudzimai wemuridzi ozoenda kuchechi apo kunopekere vhakeri saka vanga vakunonamata chii manje pakadaro bozi saka vatanga vanamata vari 2 ndovakuenda kuchauri ndalodzi ma1 apera ndisinga sikaitese tumira audio kuti ndinzwe kuti ndiwe aiwa sisi angatovhota angatovhota ngaitumirwe ka National FM WhatsApp channel chinzwa iZimbabwe inini mashoko andinawo pamurume uyo dai Leonard Dembo asina kufa dai akafa aiwa marwera
aiwa kukanganisa kani mufundisi msapudze chirangano regati mbotenge mangwana chikumbiro chokuti kamusvike na 9 o'clock baba Isabel kuitira kuti mumbotsudzura zviviri zvitatu patinozopinda kamuchitoro Zimbabwe inenge yamboguta nenyaya dzamunenge mavaboshongorera. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza nekutsudzura tiri kuitika matima nawo senyika ino. Rega ndibva ndangopfapfaidza muri yeZimbabwe ndiri mukati mekuruva tunge kusona kwechembere. Tine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe. Nyaya iyi iri kuitika pavaimbi vemuZimbabwe. Vari vaimbi vesungura, vaimbi vachangokura vachangosimuka. Pane muimbi wesungura akanga ine show yarida kuita. Achida kuenda kushow yake ndofunga magitari ake angasina kubata mune zvakanaka ndokubva akumbira gitari rimwe muimbi zvakare. To be continued tomorrow. Icho kwadi. To be continued tomorrow. Isungura hii. Sungura to the world. Icho kwadi. Wakumbira na magitare chichakazoitika. Right. Mchida kunzwa ndo iri kutanga na baba Isabel mangwana na 9 o'clock machibese nthawe zadiyana 3 minutes past 12 wachada kukubatai munobatika sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe oneka chida kundibata munondibata pa namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Dapota Musa Bipa sa Rebecca Foster Rigidi vo masaka ngano kuti nhasi manheru kune UEFA Champions